muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika kunoku kuri kunaya weather iri sei ikoko kwa muri. Rikedzai tibva tapinda muma messages edu. Tadzoka takakubatirai message edu yekutanga through Facebook yakanzi iyo makadi henyu mukoma, makadi vateereri, isu vamwe tiri vekungogara zvedu tiri kumateresi nadzo nyaya idzi dzaJinimbi. Ndine yangu nyaya yandauya nayo. Zita rangu muchanditi Moses, uye zvekare pari zvino ndiri kuno kuAustralia kumusha ndinobva kudomboshava. Ndauya pano ndiine confession yangu yandinayo komana chindini zvandakaita kutobuda kwandakaita munyika ndichizouya kunoku kwandiri yainge iri nhau yekuti ndainge ndava kuitirwa ma go back to sender nehama dzangu. Moyo wangu hauna kana zororo, uye zvekare ndiri kutevererwa nemweya werufu rwandakazvitsvakira ndega. Pose pandinenge ndinenge ndichitonzwa kuti ndiri munhu anoteverwa nemweya werufu. Kubva muna 2018 mukomanashi ndava nevanhu vanokwana ivo kuita 4 avo vandakachekeresa. Ndakagomisidzira kuchekeresa munhu wemumhuri muna August 2025. Ndinemba zvekare muSouth Africa. Kana ndichiti ndiri kudzoka kumusha ndinenge ndiri muSouth Africa. Nyaya yangu inotangira iyo pana Genius Kadungere, uyo ainge achizivikanwa nenyika yose nekunzi Jinimbi. Panguva iyoyo Jinimbi ainge aine pfuma yaityisa, uye iniwo mukoma ndakanga ndiri munhu aishingirira mubusiness rekuchera goridhe. Ndainge ndiine vanhu kana kuti makorokoza avo andaipota ndichisponsor kuti vange vachindiwanira goridhe kumazowe, uye zvekare ndaihasela mudomboshava sechizvarwa chemudomboshava. Saka muna 2018 zvinhu zvangu zvakazoita manyama amire nerongo. Michini yangu yose yakafa, uye ndakashaya mari yekutenga maturusi. Ndainge ndisisina kana cent. Apa ndainge ndakabva mukurambana nemudzimai because ndainge ndaona sekunge zvinhu zvangu zvainge zvaita settle down, ndokubva ndachizotora mudzimai wenumber 2, sezvo zvainge zviri izvo zvandainge ndakaudzwawo munzira dzechivanhu kuti sekuru vangu nasekuru vainge vagere pandiri, munin'ina wasekuru, ivo vainge vachida kuti ndige ndichiita madzimai maviri nekuti ivowo vainge vaine vakadzi vaviri. Saka ndakangoti ndichingonotora wenumber 2 zvinhu zvikabva zvachizooma. Uyo wandakatora akaita sekunge ndiye ainge auya nemhepo isina kunaka muupenyu hwangu. Mudzimai akabva achizoti chance given, akatina handingambogari pabarika rine nhamo yakadai, even though ainge ari munhu wandainge ndakaroora tikatochata tose ende tainge takatomboita mari tiri tose. Ndainge ndakaenda naye kumavacation kunyika dzakasiyana siyana, ndikabatsirawo nehama dzake. Akandisiya kwava kubva achizoenda kuUK, ndikasara ndiine uya mudiki nekuda kwekuti ainge ari munhu ainge akakurirawo mumari asingazivi chinonzi nhamo. Paakaona kuti zvinhu zvainge zvaoma akati ainge asingachakwanise kuramba akagara neni, ndokubva andisiya, akangosimuka aine nhumbu. Then ndokubva ndachizosara ndiri ndega. Mukomanashi ndakatambudzika. Ndopandakabva ndachizosangana neumwe muchinda uyo wandakadzidza naye. Akandiudza kuti kana ndichida iye aikwanisa kuzonotaura nabosi vake avo vainge vaine connection kuna Jinimbi, vaikwanisa kuzonzwa kuti vanokwanisa here kuti vange vachinditsvakira mari, nekuti makore acho iwawo painge pachinzi mayouth anofanira kuti ange achitsvakirwa zvokuita. Ndakafara ndikati kana kuri kunzi ndichajoina musangano, hazvina hazvo basa musangano, ndinotongoujoina kuitira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizondifambira zvakanaka. Saka ndakazoudzwa kuti kwainge kuine imwe pati iyo yainge ichazoitwa mudomboshava, and ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoendawo ikoko. Ndakaendako mukomanashi, iye zvake kutaura neni haana kumbotaura neni zvakaenda kure. Saka ndakazonzi ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizonopiwa $8,000 but iri mari inenge yabva kwaari iye Jinimbi ainge achazopa
shamwari yemufesi wangu uyo wandainge ndakadzidza naye, saka ndo connection yacho yakaitika ipapo. Ndakakwereteswa $8,000. Mari iyoyo mukwamanashi ndakaudzwa kuti yainge iri mari yakawanda, yainge isiri mari yekutamba nayo, yainge iri mari yakakurisa yekuti yaifanira kuti inge ichizochinja upenyu hwangu, ende ndaifanira kuti ndige ndichizoidzosa. Pandakagamuchira mari iyoyo mukoma, maoko angu akatanga kupisa. Mari iyi ndakaipiwa muHarare kune kumaoffices kwandakaenda kwandakanogamuchira mari iyoyo $8,000. Ndakanzwa maoko angu kupisa, zvikunwe zvangu zvikatanga kuzvimba sezviya zvinoita vanhu vanenge vaine high blood pressure kana kunze kuchinyanyisa kupisa. Ndo zvandainge ndichinzwa ipapo, uye zvekare maoko angu akatanga kuvava. Kubva zuva iroro randakaisa mari iyoyo muhomwe, laki rangu rakabva rachinja. Ndakaenda kumigodhi yangu ndikashandisa mari yose, asi mukomanashi takatizwa nemari. Goridhe hatina kana kubata kana anything. Taiti kana tikaramwa mugodhi apo patinenge tichishanda mugodhi iwoyo, tikangouramba, vamwe vakomana vakangopinda vaibva vatongoti vatobata mari. Saka mukomanashi painge pachinzi pane goridhe rakanyanyisa, isusu taiti kana tikasvikapo taingowana ivhu rinenge risina kana chinhu. Mukati memwedzi miviri chete, mari yose iya yakange yakabva kuna Jinimbi yainge yatopera, uye ndainge ndisisina kana sent rekuti ndinge ndichidzosera mari kumuridzi wayo. Kutya kwakandibata nekuti ndainge ndava kupota ndichifonerwa nevakomana avo vainge vachishandisa manhamba, maprivate number, uye zvekare ndichifonerwa WhatsApp nenhamba dzinenge dzisina mapictures, mablank profiles, ndichiyambirwa kuti nguva yainge yapera, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibhadhara mari. Ndakashaya kuziva kuti ndoita sei. Ndakaenda kuno umwe muprofita. Muprofita uyu akazotobatwawo nenyaya dzake, achinzi iye ainge akaromba, aitoshandisawo nyoka mukuprofita kwake kwaainge achiita. Ndaenda kwaari, akangoti, madzibaba, ndiri kuona kuti mari yamakapiwa pane munhu akakubatisai mari yainge isina kuchena. Saka ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichishanda ndodzosera mari iyoyo, otherwise ndaizoramba ndichingotorerwa laki rangu. Ndakatanga kuita depression mukomanashi. Ndaiti kana ndakagara pasi ndikatarisa kana muti, ndikatanga kufunga zvakawanda, ndaikwanisa kutora tambo ndichida kuenda kunozvisungirira. Pamusha ndainge ndasara ndiri ndega. Hama dzangu dzimwe dzainge dzakasobuda munyika, vakadzi vangu vainge vakandisiya. Ndainge ndisisina kana mukadzi ainge achindida, kunyangwe munhu wekuti anenge asina kana munhu kumupfimba. Ndaita sekunge ndiri kumuudza nyaya dzinosemesa. Ndainge ndisingachazivi kuti ndainge ndichiraramirei. Ndaiti nekuda kwedepression handizivi kuti zvandainge ndichiona zvainge zviri izvo here, because I was someone that was very depressed. Ndaigara ndiri suicidal. Saka maybe hope dzandairota dzainge dzisiri dzechokwadi, zvekuti ndo zvainge zvichiitika. Asi ndaiti kana ndakarara usiku ndaiona Jinimbi achiuya muzviroto zvangu achindidzingirira nemotikari yake iya yewhite. Goridhe rakaramba, chikwereti ndikatadza kuchibhadhara. Ndakashaya kuti ndoita sei. Ndipo pandakatanga kutsvaka nzira dzekuti ndiwane mari dzekuripa vanhu varidzi vemari vasati vafa, asi ndakange ndisingazivi kuti painge paine zvainge zvichazoitika kumberi. Mari iyi ndainge ndakapiwa haina kumbogara yakandipa peace, asi yakandivhurira madhoo asina kunaka ainge akavharwa muhupenyu hwangu. Ndainge ndava munhu wejambwa nemunyama. Ndakange ndichimborarama upenyu hwainge hwakanaka, but after that mukoma ndakasvika pakushanda semukorokoza, munhu aizivikanwa as a sponsor mumazowe. Muna 2020 denda reCovid rakasvika, uye rufu rwakabva rwatora Jinimbi mutsaona yemotikari yake muHarare. Ndakati munhu uyu zvaafa apa ndichimukwereta, zvino ndichaita sei? Asi ndakangoti sezvo munhu uyu anga ari munhu anga aine mari dzake, awa $8,000 aakatikweretesa maybe akatofa, akatokanganwa nezvawo. Saka pakabva pachizobudikira imwe mbinga
hombe muno muHarare. Murume uyu achiri mupenyu nanhasi anoita zvema-rituals. Ndinotya kutaura zita rake asi ndichangomuti Big Boss. Saka Big Boss uyu akabva achizouya kumba kwangu neimwe motikari yakandivhundutsa. Payakasvika motikari ndakatongoti, Moses, kufa kwako kwasvika. Kana uine nyaya dzawanga wakaita uchiziva kana usingazivi, nhasi ndo zuva rako rekufa. Big Boss vakauya kumba kwangu, vainge vachifamba neRange Rover. Vainge vaine vamwe varume vaviri. Varume ava mukoma ndakavatarisa ndingati vainge vari maNigerians, but vainge vakapfeka masutu eblack. Zita rangu ainge achiriziva zvakandishamisa. Akandiudza kuti Chinimbi ainge ari shamwari yake mumabasa avainge vachiita. Akati mari yaakakupa ndini ndiri kufanira kuti ndiye ndichizoitora mari iyoyo, ende iko zvinozvi uri kufanira kuti unge uchiripa mari iyoyo iine interest. Ndikati interest yacho yava pamari. Akati iye interest yava pa $50,000. Mukomana nashi ndakapererwa ndikagara pasi ndikati motongondiuraya zvenyu. Vakasiya vandirova varume ivavo ndokubva vadzokera zvavo. Ndakasara ndiri ndega ndikatanga kufunga kuti zvino 50,000 ndichaiwana kupi, because kwekuiwana ndainge ndisina. Pfungwa dzangu dzakati dzadzama nekufunga ndikati ndoenda hangu kumapurisa, kana ndichisungwa ndosungwa. Ndipo pandakabva ndachizoenda kune imwe friend yangu uyo ainge achigara kuBhindura, munhu wandainge ndakambotaura naye, akandiudza kuti kune kwaainge akaenda kuBhindura ikoko akanopiwa laki akazotokwanisa kutotenga motikari. Ainge ava kuita zvemabhawa. Ndakaenda kwaari, akashamisika mukoma. Pandakasvika pashopu pake ndainge ndakaita kusauka apa nekuda kwestress. Ndichakuratidzai mapictures before ndisati ndava nebarika nezvakazoitika after ndava nebarika. Muchaona kuti mukoma ndakambopinda munhamo. Ndakasvika pakuonda kusara ndisingachazvizivi kuti ndini here. Ndasvika pashopu pake akatombotadza kundiziva, ndokubva achizoti, naiwe zvawakafanana naMoze. Ndikati ndini Moze shamwari, ndauya kuzokuona. Akashamisika, akabatikana, akati chii chakaitika. Ndikamuudza kuti zvinhu zvainge zvakandiomera. Ndainge ndiine munhu wandainge ndakakwereta mari, saka interest yainge yava pa $50,000. Kwekuiwana mari ndainge ndisina. Ndainge ndatongosara nemazuva mashomanana ekuti ndinge ndichingofa hangu. Akanditi hausi kuzofa, tichaita plan. Mukomana nashi akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoenda kune rimwe prazi muBhindura imomo. Takadhiraivha tikabva tachizoenda kuprazi. Kubva pashopu pake takafamba kuda about 4.5 hours ndobva tachizosvika mune rimwe prazi. Tasvikapo paprazi ipapo ndo patakasangana neumwe murume ainge ari wechirudzi, ari wekuZambia. Ndokubva achizoti ainge ari free kuti tinge tichizopinda mumatare, painge patori pashrine. Saka ndakamuudza zvose zvandainge ndichisangana nazvo. Akati kuti chikwereti ichocho chinge kichipera hunge iwewe watopfuma, unofanira kuti unge uchisaina neropa rako pano. Apo ainge achindiratidza dehwe rembudzi, akanditi apa ndipo paunosaina neropa rako. Asi kana wasaina neropa rako, ziva kuti pano ini handishandi neropa rehuku kana kuti neropa rembudzi, ndinoshanda neropa remunhu. Kana uchizvikwanisa ndinokwanisa kukupa mari yakawanda. 50,000 uchaona sekunge inenge iri $5 kana ndikakugadzira zvakanaka. Zuva iroro ndakapiwa imwe nyoka duku. Nyoka iyi mukomana nashi pandakaipiwa chainge chitongoriwo chimuti chandakapiwa chainge chiri chidiki, chainge chiri chered. Muti iwoyo wandakapiwa wainge uri mudiki zvekuti waitokwana kana mapockets angu. Ndakaudzwa kuti business rangu rainge richazomuka, asi mwedzi wega wega waAugust ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizochekeresa kuitira kuti mari dzangu dzinge dzichizoramba. Kana kuri kunzi ndikatadza kuchekeresa, ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nevakadzi 40 mumwedzi waAugust. Vakadzi ava vandinenge ndichirara navo ndinofanira kurara navo pavanenge vari kumaperiods. Ndinomutengera dress rewhite, iniwo ndakapfeka, ringava riri dress rinenge rakaita
semadrezi aya anopfekwa nemanigerian riri rewhite, ndorara naye pamubhedha panenge paine masheets ewhite kuitira kuti ropa rake ringe richizoenda pamashits iro rinenge richibuda maari riri rekumaperiods. Mukomana shi ndakati ndinozvigona izvozvo. Mari yakatanga kuuya kwandiri, ndikabva ndachizotenga matipa angu, ndikatanga kuita zvemarentals ikoko kumamaini, ndikatenga GD6 ndikavaka dzimba. Asi mukomana shi handina kumbogara ndakawana mufaro. Nyoka iya yainge ichida kudya laki revanhu, saka ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichizotsvaka vanhu avo vandinenge ndichikweretesawo mari, ingava iri mari yakawanda kana kuti mari shoma. Ndakazotanga kuita zvechimbadzo mudomboshava. Pamba pedu vanhu vainge vava kutopaziva sepamba pekuti kana usisina mari ukaenda unonokwereteswa mari naMoses. Uye zvekare ndainge ndichita sekunge munhu ari lazy pakuronda zvikwereti, but izvi ndaizviitira for a reason, kuti kana iwewe uchiri nemari yangu unenge uchingosangana nemweya wejambwa nemunyama, mweya iwoyo wejambwa nemunyama unenge uchibva pandiri uchiuya kwauri. Ndakazotanga kugara muHarare kuBorodale, uko kwandainge ndichirenta, uko kwandaipota ndichitora vasikana. Ndaidanana nevasikana vezera rechidiki, Mwari vandiregerere. Ndakaona kuti vasikana vakuru vanonetsa because vanenge vava kurizina, uye zvekare vakadzi ndainge ndisingatodi vakadzi vechikuru because munhu anokwanisa kukurambira. Mwari vandiregerere mukoma, because the youngest that I was targeting kutangira kubva pa14 years, 15 ndichigumira pa17 years, vasikana vava vekuti vanenge vachiri vana vadiki, vaibva kumafamilies uko kwekuti vainge vachitambura. Ndaiti kana ndikamupa mari kana ndikazomutengera ringava riri dress, pandaizosangana naye ari kumazuva ake haana kana zvaaimbosiva, nekuti vanenge vachiri vana vadiki. Kubva ipapo mukoma pandakaromba kuzonosvika muna August 2025, mukomana chi ndakachekeresa vanhu 4 nekuda kwechibvumirano chandakaita ichocho. Munhu wandakatanga kuchekeresa muna August ainge ari mwana wangu wedangwe. Blessing akafa mutsaona yakatyisa apo paainge achibva kuchikoro. He was in boarding school. Amai vake sezvo vainge vari kuUK, mwana vainge vakamuisa kuboarding school. Akashayika mukomanashi, asi motikari yacho yakamutsika, munhu wacho akatiza, mwana wangu akangosiwa akarara mutara akafa. Ipapo ndakatanga kubata mari yakawanda, ende ndainge ndava kutoona nyoka. Nyoka iyi ndaienda nayo kumaini. Ndaiti kana ndasvika nayo kumaini yairutsa goridhe, yairutsira goridhe mumugodhi. Izvi ndaizviita huri usiku, ende mari iya yandainge ndichikwereta ndakaibhadhara. Gore rakatevera mudzimai wangu uyo wakange andiramba akashayikirwa nehanzvadzi yake kudomboshava. Mukomanashi akabatwa nekorera, zvakashamisa vanhu vose. Akarwara kwemazuva 5 chete ndokubva achizofa, but paakafa ndakatozviziva because ndakamuona akamira kumberi kwangu. Vanhu vemumhuri vakatanga kunyumwa kuti mukomana uyu maitiro ari kuita mari, apa kwava kungofiwa. Mukomanashi apa ndaiti kana veukama vakauya kuzotora mari kwandiri vaitanga kurwarirwa nevana, vachingosangana nezvinhu zvisinganzwisisiki. Vakazotanga kufamba, vachifamba kudaro ndipo pavakaudzwa kuti Mose ainge aine nyoka yake inorutsa goridhe, inorutsira goridhe mumigodhi yake. Ongoita sekunge ari kungowana mari through kusponsa kwaari kuita kumagorokoza. Mukomanashi iko zvino zvindiri kureurura nekuda kwemhiko dzandakaitiswa nasekuru vekubhindura dzakaomarara. Ndiri kurarama ndiri munyika yangu ndega, ndiri kurarama ndiri mukati merima. Hana yangu inogara ichirova, sezvo ndakaudzwa nasekuru vekubhindura kuti nguva yangu yekufa yava kuswedera, yasvika, uye upenyu hwangu hwasvika kumagumo. Pane chimwe chinhu chimwe chete chandinotya zvisingaite, kufamba nemotikari kana kukwira ndege, nekuti ndakaudzwa kare kuti mweya wangu inini, sezvo ndiri mbinga yemarituals, upenyu hwangu huchatorwa kuburikidza netsaona inotyisa, kuitira kuti ropa rangu ringe richizoteurwa mumugwagwa, kuitira kuti vamwe vanozouya kumashure
kumashure vange vachishandisa ropa iroro. Mukomana acho ndikangopinda mumotikari ndinotanga kunzwa munhu anenge akagara kuseri kwesiti rangu achindisunga huro. Ndinoona sekunge migwagwa yose inenge ichizara nemadhimoni anenge akabata mapadza achindirimira nzira murodhi kuti ndinge ndichifa kuwira mugomba. Kana ndikasara ndiri ndega mumba, mukomana acho ndinenge ndichinzwa kumwe kutya. Ndinogara ndiine munhukadzi pasaidi pangu, ivava vatsikana vamunoti maslay queen. Ndine mari yakawanda muaccount, but ndakaudzwa kuti zuva randinofa mari dzose dzandiinadzo, mari idzodzo dzinongonyangarika. Kana dziri sedzimba, dzimba dzinongosvika pakungonyangarika nekutorwa nevatorwa. Nyaya yacho yakatangira kuti ndakapiwa mari $8,000, asi handina kunge ndakaziva kuti mari yandakapiwa ndaizoguma nekurasikirwa nemhuri yangu muna August. Iye zvinozvi mukoma ndakangomirira rufu rwangu ruchauya kwandiri kuburikidza neaccident. Ndinozviziva kuti very soon ndichazofa, ende ndakatosaina contract padewe rembudzi ndichishandisa ropa rangu. Upenyu hwangu hwapera, asi ndinovimba kuti kureurura kwandiri kuita uku kuchabatsira mumwe munhu chete asati apindawo munyaya idzi. Usada kupfuma kuburikidza neropa. Pfuma yechimbinga haisi yekumhanyira. Kana usiri kuziva kwainobva, unokwanisa kuchiva maGD6 awo anofamba nevanhu, but usingazivi zvinoitika mudzimba dzavo. Ndapedza mukomana Ashe, ndiyo confession yangu. Musakanganwa kunamata Mwari mupenyu, kwete kutsvaga mari kubva kuvanhu vanenge vachibata mabasa erima. Mazviita nekuverenga nyaya yangu. I'm very sorry kune avo vachaona sekunge inyaya yekuvhundutsira vanhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvinotyisa hanzi ne $8,000 $8,000 iyoyo ndiyo yakakonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakuromba nekuti ndainge ndichikwereta $8,000 kuna boss G. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Ndini uyo ndakabva kumusha ndokubva ndachizopinda muno muSouth Africa. Ndichati muPretoria mainge muri mugore ra2014. Ndapinda muSouth Africa mukoma, zvinhu zvangu zvainge zvisiri kufamba zvakanaka. Ndikatizwa nemukadzi, ndasara ndava kugara ndega. Ndopandakabva ndachizoti asi inini ndine dzimu riri pandiri, ndinokwanisa kuita zveun'anga. Ndakaedza kuti ndige ndichiita zveun'anga, asi hakuna munhu ainge achiuya. Nerimwe zuva mukoma ndakati ndichifamba ndainge ndine umwe muchinda wangu. Saka akangoti muprofita anogara apa iye anoita zvechitsotsi, haana kana chaanomboziva. Akandiudza imwe nyaya yakandisekesa. Akati akaendapo pamuprofita, aendapo pamuprofita ndipo paakabva achizoudzwa nemuprofita iyeye kuti aifanira kuti ange achizouya nemabroiler 5. Akanotenga huku dzake 5 ndokubva vachizoenda musango. Profita arasa huku idzodzo musango, akamuitira munamato pamharadzano dzenzira ndokubva vachizodzoka zvavo kulocation. After a couple of days anoti akazosangana neumwe musutu waainge achiputa naye mbanje. Vachiputa mbanje kudaro, hanzi musutu uyayo akati, ko ndakakuonai musango uine muprofita, but ndakaona mukadzi womuprofita ainge akahwanda, akabva achizotora huku dzamainge mauraya. Ko chii chamainge muchimboita?
ndopaakabva achizozviziva kuti muprofita ndozvaainge achiita. Aipota achiti kana kakuti tinoenda musango tonouraya huku mukadzi wake aizodzitora huku idzodzo, zvichireva izvo kuti vainge vachingodya havo chisevo chemahara. Saka ndakabva ndachizoti dhuu kufunga ndikati but baba vangu inini vainge vari tsikamutanda ende mashiripiti ndinotomagona kutoshandisa machemicals akasiyana siyana zvekuti ndinokwanisa kana kutongotanga kungobatidza moto kungava kuri kumusana kwako mumusoro mako ndichishandisa mamwe machemicals ekuti iwewe hautombomaoni. Saka ndakafunga ndikabva ndati asi idzi inzira dzekuti ndinokwanisa kutoita nadzo mari. Nefriend yangu mukoma takazogara pasi tikabva tachizoronga zano. Ndakabva ndachizotanga kuenda kumasowe sezvo ndainge ndagara ndiine dzimu riri pandiri. Ndakaenda kumadziva ndikanosuma, mudzimu ukandirotesa zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoshandisa. Ndakatanga kubata basa ndiri kumasowe ndikazotodzingwa muchechi nabishop because vainge vava kuzviona bishop kuti inini ndainge ndichitoona kutovadarika. Vanhu vakawanda vakanditevera. Pamba pandainge ndichigara ndakasvika pakunzwirwa jealous nalandlord because pazuva ndaibatsira vanhu 30-40 mazuva acho iwawo. Pandakaona kuti zviri kufamba ndopandakabva ndachizotanga kugara somewhere else, ndikabva ndachizotanga kuita church zvechechi. Pamba pandainge ndichigara ndaitongorenta yadhi yose nemba yenge iripo ndaitongorenta. Ndikazowana umwe mukadzi wemuno muSouth Africa, ndikazowana chitupa. Mukomanashi pandakaona kuti zvinhu zviri kufamba ndakazoita zvekuenda kuMalawi. Ndaenda kuMalawi ndakaperekedzwa nevamwe banguru vangu sezvo mumhuri mainge magara muine tsvimbo dzehutsikamutanda but tsvimbo idzi dzainge dzakaenda dzikanosiiwa kumapako mushure mekunge baba vangu vashaika because hakuna ainge achada kuramba achiita basa iroro rehutsikamutanda. Ndaenda kuMalawi kunzvimbo uku kwavakaenda vakanotemererwa nyora dzekuti vange vachizoshanda sadzikamutanda. Ndine tsvimbo iyo yandakazogadzirirwa, not tsvimbo yeun'anga but tsvimbo idzi dzatinoshandisa tiri kumasowe but ingori tsvimbo yehutsikamutanda ndiyo yandinoshandisa. Mukoma kunoku kwandinogara kuPretoria ndinowana macustomers akawanda vanenge vari maSouth Africans. Zvinhu zviri kufamba mukomanashi handizivi kuti ndingakuudzai sei. Motikari yandinofamba nayo ndinoti kana ndikasvika panzvimbo ndichiburuka so ndakarova gemenzi rangu vanhu vanonyatsokuona kuti haiko zvinozvi kumasowe ndiko kwavane vanhu vane mari. But chokwadi chiripo ndechekuti ndakaenda ndikanorombera hutsikamutanda sezvainge zvakamboita baba vangu. Asi baba vangu vachizonofa vakandidaidza vakati mwanangu handidi kuti unge uchizoita basa iri randainge ndichiita. Tarirawo neupfumi hwose uhwo hwandiinahwo. Mombe dzimwe dzirimo mudanga idzi imombe dzandakatorera vanhu vainge vasiri varoi but ndaishandisa mashiripiti because baba ivo vaiti kana vakasvika muvillage vainge vaine huko dzavo dzavaitanga vanoroverera pamba pasabhuku usiku, sabhuku asingazvizivi. Izvi vaitozviita even months before vasati vasvika muvillage, vofamba vachiroverera huko mudzimba dzevanhu. Saka vaitaritsa kuti pamba panenge paine munhu anenge aine danga rakakura, anenge aine zvipfuwo zvakawanda ndepape voroverera huko. Huko idzodzo dzaizoshandurwa nemashiripiti avo kana vachida kuti huko ishanduke kuita chikwambo. Chikwambo ichocho chaitoonekwa noti izvi zvefeki zvinoitwa pamaYouTube zvokuti chinenge chingori chidhori chinenge chakangodhizainiwa kuti chinge chichityisa. Ndiri kutaura chinhu chekuti chaibuda chega chichikambaira kana kuti chichigwesha nepasi vanhu vachitochiona kutoti chinhu icho tarirai muone chikwambo icho. But anenge ari mashiripiti dziri hoko dzavanenge vakaroverera pamusha ipapo. Saka vaikwanisa kuzotorera vanhu vakawanda masabhuku, vaimatorera dzingava dziri mombe, zvipfuwo. Saka takakurira zviri but baba vangu vachizonofa vainge vatendeuka vachiti izvi handichazvidi. Vainge vava kuenda ku7th day. Mukomanashi kunoku kwandiri kuSouth Africa kana mukaona upenyu hwandiri kurarama mega munopa kutenda. Mudzimai wangu iye anondirespekta zvisingaite ende muno muSouth Africa mune vanhu vakaromba, vanoromba netudhoma twavanoti tumashort boys. Saka nepamba panenge pasina zvidhoma ndinongonoroverera huko. Huko iyoyo ndikairoverera pamba pako
unoshungurudzwa nezvitokoloshi, ende chinenge chisiri chitokoloshi but unenge ungori mweya wemunhu wandinenge ndanotora kumakuva, then ndomuudza kuti iwe ndichazokupa mukadzi, chimboshanda neni, then after that ndozomutsvakira angava ari mukadzi, it's either wandinorara naye, idzo pfambi dzinongofamba idzi ndinokwanisa kungobhadhara munhu ndorara naye pasina kushandisirana dziviriro. Kutorara kwandinenge ndichiita naye, munhu uyaye anobva atozviziva kuti alright, uyu munhu uyu ndiye achazova mukadzi wangu. Kana ndatora mweya wemukadzi ndinotorara nemunhurume, handisi ngochani but ndinotohaya ngochani yekutorara nayo. Kana ndarara nayo then chipoko checha chechikadzi chinobva chatoziva kutoti kubva nhasi uyu ava murume wangu. Ndo mararamiro andinoita in secret. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu akomanaka. Zvakangooma hazvo vedu we, zvakangooma, asi ndo nyaya yavo, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kunyange varume ndinorara navo. Strange things indeed they do happen in this world. Can you believe it? Hey, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.